Dzokayo kuno Mesi handine chikumbiro. Hello guys, chabva kuna Mambo. Chichiri kupisa. Mambo vazviita zvakare, vatopedza kubika. Saka vapedza kubika, mozva kudya chikafu kana chichipisa zviya hachinyatsi kunaka. Saka varumbomirira kuti chapora. Then kuzvitei na10 nhasi chai mobva madii. Mobva manzwa mangoma aMambo Dhuterere. Album ravo rinonzi zvinodzimba ngoni. Ndo nhamba raMambo Dhuterere. Sasa ndapinda munyango izere ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click your notification bell kuitira patinoenda nezvinyuwani haudarikirwi. Mambo Dhuterere vadii? Vanga vakamboti zii pesa mashure hava vakanyarara. Ende kunyarara kune kuchiita mamusicians ava. Hakusi kunyarara kwekuti hanzi vapererwa. Vanenge vachibika. Saka vari vachibika. Saka Mambo Dhuterere vadii? Vabika album. Raibva manje. Nhasi na10 enda paYouTube. Waenda paYouTube, then woenda kuchannel yaMambo Dhuterere. Then wobaya a set reminder because ipremium. Na10 nhasi chotodii. Motokanda matracks achona anoti hanzi number 1 hanzi zvinonyadzisa. Number 2 robva ranzi ndabvunza Emmanuel. Number 3 rakanzi kurira mukundi. Number 4 rakanzi kubata basa. Number 5 rakanzi ndinzwe Mambo. Saka guys, enjoy. Gadzirirai kuenjoy. Vese mafans aMambo Dhuterere. Gadzirirai kudii? Kunakidzwa nemangoma aMambo Dhuterere. Saka mavideo ari kuuya futi neWednesday. Mangotanga manzwa maaudio, then mavideo modii? Mozonzwa neWednesday. Saka maenda zvone chifamba mastriti ndazosanganawo nemacomments evanhu vakamirira chialbum mafans. Ndo imwe comment yacho yandaisapo. Saka pane umwe azongondinakidza waisa comment yandichataura panapa munozongoona mascreenshot andirikiisa. Hanzi tozoona futi mumwe mwana waja anokandawo musi wa7. Mataura kudai, haidozoonawo umwe mwana odi okandawo. Kati angakanda here guys. Hatori sokuti achadi angakanda, anozokandawo umwe musi mwana waja ari kutaurwa. Saka vese mafans aMambo Dhuterere, gadzirirai kudii? Kunakidzwa nemangoma. Rimwe ndatogadzirirawo kuti ndizotonzwawo mangoma. Ndichazodzoka futi mangoma abudawo. Album rabuda. Ndanyatsokuteererawo masongo ndozokudzawo yandinakidza. 5 tracks ungashayiwawo yako. Ndonisoda. Anozoti ungashayiwawo yako song. Ipapa 5 akawandisa masongo. Akawandisa. Unofanira kuwanawo yako. Ndochandangouya nacho guys, chiti kana wanga usati wasubscribe, hapana chekumirira, subscribe and click your notification bell kuitira panouya nechilatest hamudarikirwi. Thank you guys. Blessings. Like a Hellcat.